Regai titende mwari nekuda kwenyasha dzawo tichitsinzwe kutaura kwawo muupenyu hwedu. Ndiremekedzwa vese ungatambokwazisana. Regai ndiremekedzwa vese zvikuru sei varidzi vemutambo watinawo nhasi. The bandas mwari vakuitirei nyasha zvikuru. God bless you. Amen. Regai titende varanda vamwari vese vari pakati pedu. Akazoparidza like an adult, it's so confusing. Kuna baby kadaro. Thank you so much, woman of God. Thank you so much for blessing us. Amen. 2 Kings chapter 13, verse 20. 2 Kings chapter 13, verse 20. 2 Kings chapter 13. Verse 20, and the Bible reads, Elisha died, and they buried him. And the bands of the Moabites invaded the land in the coming of the year. And it came to pass, as they were burying a man, that behold, they spied a band of men, that they cast the man into the grave of Elisha. And when the man was let down, he touched the bones of Elisha. Yeah. He revived, stood up on his feet. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Statement that I would when the man was laid down, he touched the bones of Elisha. He was laid down. Vakaenda kunomuviga but avachaita burial vakuita ukukanda wekuregedza. The miracle was not in the burial, but the miracle is connected with the laid down. When the man was laid down, there are times kuti awudi kuti vanhu vakurasi. That's why you are missing what God is about to do in your life. Why? Because it is the letting down. Ukanda wakaita kumuregedza. Ndo kwakaita kuti andoguma mapfupa ya Elisha. Burial aifanirwa kuiswa muguva rake. So this one is no longer burial, it's the letting. Why? Vaona hondo iri kuuya, so they want to run for their lives. Saka vakangoti regai tingokanda paguva riri pedyo. So they letting down, kukanda kwavo muguva risiri rake. This man akasangana nemiracle. So there are times you prayed unto the Lord for something good to come into your life. And the surprise and the people are letting you down. Hey! Not all things work out together for good, those that love the Lord. So there are times involve when people let you down. In the name of kuti kana vanhu vakuti let down ndinofanira kudzokera kuprayer noti Mwari itai vanhu vamire neni, Mwari itai vanhu vamire neni. Ndakadiscover kuti vakasamira neni asi imi Mwari mukaramba muineni, they will be surprised. Nekuda kwekuti vakamira neni imi Mwari musingade kuti vamire neni, vanomira neni wrong areas. Huruma idai akavikwa dai pasina miracle. Miracle iri pakuti they let you down. Hey. So zanzi vaenda kunoviga munhu ndokubva vaona hondo ichiuya. Hondo inouya kuzouraya. But itepi hondo yakauya kuzomutsa chaachakatofa. My God. Murume anga akatofa. Zvekuti hondo yaiuya anga asina problem nayo, he was already dead. But akamutswa. Zvekuti paanopiwa bike achipa testimony muchechi anotanga kufarira hondo. You know, there are some people vanotaura kunaka kwaMwari matimes vanofungidzira kuti azviite nguva ino maomero akaita zvinhu. Ndandimbokurukura nehama yangu vachidudza kuti pamatimes eCovid vaimbotengesa mamaski amene along the way pavandiratidza kuti takaita mari panguva iyoyo. Zvondofunga ndo vanhu vakarwadziwa nekupera kwayo. Let's be real on that. So kupera kwayo hakuna kuvaitirawo zvakanaka. Why? Because mari yavo yanga iri muCovid time. Kune vamwe chiri chirwere riri dambudziko vana chinamata kuti ngazvipere. Kuna akanzwa kuti muCovid takasimuka. So pane nguva yekuti Mwari vari kuda kuita kana kuti vari kutoita zvinhu muupenyu hwako.
But you don't want to society can do they're letting down our way. You always think to an Amira Newe is signing to Namari. Because no matter when you marry or attack my sus. Eh, Genesis 13, Abraham and Lot pa separated from Abraham. Bible not married over Sarah and Abraham. Kuti chero kwa unoda ukatarisa as far as you can see I can give you including nekwa yenu wakatarisa kwa kare na Lord kuna ansara achipiwa na mwari fungwa yangu kazhinji yaiva kuti vanhu vanofanirwa kumira neni all the times kushikata zoona the God of Joseph anokonzera kuti vemumhuri vekumba yekwake vanhu vekuti uya timude mufamily medu ngabve pano ngatitomboita wokutengesa. Then destiny yake inomanifesta through hatred. So most of the times kazhinji patinonamata tichema kuti mwari nditirewo nyasha dzakatotanga kuitika but ndiwo wakatodzimisa. Ufunge mwari havatadzi kutiitira zvavanoda kutiitira asi tinogona kuvatadzisa kutiitira zvavanoda kutiitira isu nekuda kuti our understanding munhu anofunga ramangwana mwari anoziva ramangwana. So kune vanhu vasina kukunakira mune ramangwana but nokuti hauzvizive ndo vaunokeepa close. My God. Because letting down inoita sekunge warejectwa namwari but iwe warejectwa nevanhu. Ndaitaura nedzimwe hama kuchechi kwatopinda ndikati vanhu vakabuda muchechi hatina problem asi mwari wacho akabudawo ndovatevera. Asi vakabuda zvavo vakatisiya tiina mwari vanozonzwa matestimony kuti kwamakabva kuyi kune zviri kuitika. So sometimes the challenge ndeyekuti hatidi hondo. Ndo mindset yemunhu wese hatidi maproblems hatidi hondo. But ndakadiscover kuti maproblems ane zvimwe zvinhu zvaakatakura. Murume uyu haigona kubenefita this miracle yekumuka dai anga asina kubvira atanga mufawo. Yet paatofa vanhu vatochema vakabata maoko but ane second lease of life iri kuuya nekuda kwe-let down. Proper burial was not good for him. Imwe problem yawina ndeyekuti une vanhu vanokufarira vanhu vanokufevha vanokuda saka usiri kuenda kwaunofanirwa kuenda. Kusvika vanhu ivava vapihwa mweya wokusakugamuchira. Unozati Kenani haiendeki kana Faro asina kuoma moyo. Why? Because munenge in a good place but isiri yenyu. Avagare muEgypt but vakagara zvakanaka muEgypt pfungwa yekuKenani inoita diki. That's why uchiona kuti bhuku raExodus zvichireva kuti kubuda rinongotanga nemaproblems. Kuti pese pane plani yaMwari chakanaka pane maproblems are attached to it. Hey, my God. Zakaria haana kutenderwa kutaura muromo wakavharwa. That was a problem. But check the favor iri kuuya mwana waaribereka anonzi voice but achiberekwa nababa vasina voice. He was a voiceless father but chaari kubereka chinoti ini ndiri izwi rinochema murenje. So John is the voice but the father is voiceless. Saka vaiona Zakaria vaiona problem vasingaone chiri kugadzirwa naMwari from that problem. My God. Jacob akakumbira mutumwa akati handikusiyi kusvika mandiropafadza. To be honest, zvakaitika ipapo akaudzwa hake kuti you are blessed but anga arohwa. Haana kuti handikusiyi kusvika mandirova. Handikusiyi kusvika mandiropafadza. But the blessing yanga ine chekuita nekukuvadza. Imagine Bible not akatobva ipapo achitadza kufamba. Paari kuenda kumhuri yake mhuri inogona kubvunza kuti chii chaitika oti ndakomborerwa. You know, you cannot associate a problem neblessing. But Mwari vanenge vanogona kuvanza blessing muproblem. Kuti kusataura kwaZakaria Mwari vane chavari kutaura. Zakaria haachashandira Mwari nokuti as a pastor ukatorerwa voice upita upiwe. Basa rako ndere kuminister uchitaura. Saka Zakaria I'm sure for 9 months kusvika paberekwa John haana kubviramira papulpit haana kushandira Mwari. But hazvina kutadzisa Mwari kushanda naZakaria kuti vabudise chavari kuda. So there are times yekuti you are a reject to the church but God is working something through you.
kune kuchechi kwandaipinda ndaenda kustreet takuita street preaching. Vakati aiwa zviite kutumire papulpiti yedu unoziva una kuzodai hauna qualify zvakati. I was a reject to the church, but God was working something through me in the streets. Murume uyu wafa ndokubva aenda kundovigwa. Guva rake raitovako. Burial iri proper. Ndekuti vanhu vanonyatsoisa munhu muguva kwete kuita let down kwete kukanda wonyatsofushira kana maflowers uiswa uye haana maflowers but akaraiza. Usati nevanhu vekuti hauselebrate zvakanyanya nevanhu but God will make you rise anyway. Hauna maflowers hawambopiwa kana promise kana zvimwe zvinhu zvakanaka. But Mwari unoita chinhu chekuti kana wakuudza vanhu pawasvitswa naMwari usina kana ka background kemaflowers nekupururudzirwa nekugamuchirwa so people begin to doubt you. Why? Because tineva tinotarisira kune vamwe vaona vakaberekwa vari matwins zvavo zvanzi mumwe ndokubva asungirwa mucheka paruoko kumumaka is a firstborn but hati kuno mumwe akazongereka nabuda asina atake. There are people vasina matakes nemapromises but Mwari unogona kuvapa nyasha dzebreakthrough dzekuti vanhu vanoshama kuti munhu abuda sei wabuda sei. Pane pamwe paunokuburitswa nenyasha dzaMwari yeti kune vamwe vanga vaenda ahead of you vakawana matakes vakacelebratewa. Ndopanofarira the God of Leah. Leah haadiwe naJacob. Aiwa aidiwa mumwe wake. Rachel ndiye aidiwa kwete Leah. But iri yekutanga kurorwa pakatanga kurorwa asingadiwe. Even Jacob akatokomborera naLabani kuti mandipa munhu asiri kukomplaina akusikurambana. Ndopandakangorodawo ipapa kuti andakona kukomplaina ake but munhu mumbani ngarimo zvako. Kuti uchanoona ukawanyashana munhu ari munhu wangokomplaina arege but munongofa misi munongochimba kusi. Iye andikachimoti bhati mabhatiwa emakore achifamba nemabhatiwa. Kuna Mwari waLeah wekuti zvinotooneka kunzi haudiwe. But uchangopedzera watangira wacho ari kudiwa nekuti kune dzimwe nyasha. Miracle iri kuitwa pano iri kuitirwa munhu asiri kuvigwa but ari kuitwa let down. Asiri kuitirwa zviri normal zvinogamuchirika. The letting down yake ndo yanga iri a way to the miracle. Sanzi vanouya kuzoviga vakaona hondo ichiuya. Amen. Ndoko vatwa pana patinofa. Pavari kutiza neupenyu hwavo. Gamba vari kutotiza kuti upenyu hwumwe huite. Ndofunga pavakamukanda vakatanga kumhanya vachidzokera but vakanosvikira nemunhu wanga wachinokanda. Ndofunga kwakaita problem kumaraini. Oza vanhu kana vachibvunza kuti vapedza nezvako vakutokurasa. Wozoona uri mugodzima uri kudzokera unawo. Oza kune vanhu vakakusiya kwavakakusiya. But one thing I know about this God, mu let down iyoyo your miracle ichaita kuti musangane kwavasingafungidziri kuti ungasvika. The let down was the miracle, not the burial. Barakanzoke mbishana kumashure. Murume uyu ane guva rikuita munana uyu. Murume akafa ainzi the prophet Elisha. Elisha died, Bible rangu, he died and he was buried. Hapana pandanzwa pakavhurwa guva rake. Pandakunzwa kuti guva rake rakashama. Hakuna vakaenda kutofukura guva kuti rine munana. Nekuda kwekuti pese pane chaMwari kune vanhu vane tsika yekuchifushira. But Mwari wacho ashande pane nguva yekuti nyasha dzinongoita kuti mukana wacho uvhurike. Hapana pakataurwa naElisha kuti vakomana minana anointing ichiripo musandifushira pane nyaya yekuda kudemonstrata. Itsika yevanhu yekuti nyangwe zodzo uinaro vane tsika yekungovhara chipo chako nekuchidzimbirira so. But chandinoziva kudenga kuna Mwari pasina anoklema kuti pakavhurwa nani. Ndakanzwa testimony inobva pane chakavharwa. I'm a living testimony yevanhu vakatsimbirira chaMwari chiri mandiri. Vakati pulpit pachitweda hutsike apa huite chakati huite chakati. Vakazonzwa kustreet, vakazonzwa paTV, vakazonzwa musocial media kuti there is a preacher preaching the gospel there. Vakashama kuti akagadzikwa nanakaiswa apa. But kudenga kuna Mwari wekuti pasina anofukunura kuti chipo chishande.
grave was opened. By who? Maybe tikadzokere maybe kukachikoro mishana. Maybe erosion. Okay. Kuti kwaiti kukanaya mvura yoyeredza ivhu, kukaita mhepo yoendesa izvi. Kune mhepo yedenga. Kune blessing yekudenga. Yekuti pasina uya neshavho kuzovhura kuti munana uyu, nokuti vanhu kuona vatokuviga vati tapedza. Hakuna news dzinosumuka kubva kumakuva kwakaviga vanhu. Nokuti veikoko vakanzi rest in peace. Vane information yavakapiwa kuti sanu kana takusiyai kuno kumunhu ngaazorora. But Elisha aiswa muguva ane chimwe chichiri maari. Kune vanhu vari gifted, vari talented, but vasina maplatforms. Nokuti anofanirwa kuvapa maplatforms ari jealous. Imagine mapastor vaenda kunoviga munhu avigwa ndokwaIsraeri. Bhoti vhingi yaitwa panhamo paparidzwa. Vapenyu havana munana sechituna. Saka obvious vanogara vakafushira nokuti mbiri ichafamba haisi yekulokesheni. Mbiri ichafamba ndeyekuti chakafa chaita basa kudarika bishop. Ndakaona Mwari ashanda nevanhu vasina matitles. Neimwe nguva kune muprofita anga amboita nharo. Mwari ndokubva vatindira dhongi kuona, kwete profeti kuona. Akagara padhongi rakatanga kuona. Kwete kuona chete, Mwari akaripa power of speech. But unozva kuti kana ane title ane nharo akatanga kurova chiri kuona iye asingaone. Nekuda kwekuti aita profeti panapa. But gamba Mwari akushanda nemadhongi aunenge wakatsimbirira wakagarira. Mwari ndo anopa chipo nenyasha zvokuti panenge paakurohwa message naBishop Donkey. And the prophet is no message. Osa dai Mwari atiwanira nyasha zvikuru sei isime matitles. Nekuti takatsimbirira vanhu vasina matitle, but vari kuoneswa zvinhu naMwari concerning church, vari kuoneswa mavisions naMwari concerning destiny nyangwe yenyika. But we believe and trust in titles more than the grace. Kumbakuva kuri kuitika munana. But munhu uyu atobva kunoitwa body vini chechi pakatoparidzwa service ikaitwa. Asi kuna akafa anga akafusirwa. He was buried. But maari muchina anointing negrace. I decree and I declare. Chese chakaiswa naMwari mauri kana vanhu vakakunyima mukana. May the grace of God open a door for you. Iye Mwari ngaachivhura mukana upenyu hwako. Zvisina vanhu vanokurongera. But iye Mwari pachake ngaatendere mukana kuti uwanikwe. Hapana pandanzwa kuti kune vanhu vakauya vakataiwa munhu ane anointing movhura iguva mune chasara chiri mari. Vanhu vanoviga zvinhu zvine potential. Vanhu vane tsika yekuti pavakaona kuti pane potential vanogara vavhara. Nyangwe ndisina kunzwa akavhura guva iri zvanzi raraka rakashama. Pane zvinofanirwa kungoitwa naMwari. Mwari ngaakuitire zvaanofanirwa kuita vanhu kana varamba. Kana matsima akasatipa mvura tinombonwai padombo. Pane pari kungoda uri munana waJehovha chete. Vanhu ngavarambe nemaplatform nezvinhu zvavo, but kusumuka kwako kuriko. Nekuda kwekuti zodzo rakaiswa mauri nderaJehovha. Mwari chake anochimiririra kusvika chaita basa. This man has won a proper burial. Kana nokuti vanhu vakungoita barara wamhanya pane hondo yavaona. Saka vangodzana kuti ngatimbomukanda ititise. Thank God kuti pavakamukanda havana kumukanda muguva ravanga vacherera mumwoyo. They were close to the grave nemunana wake. Kureva kuti timing yaJehovha ndoida manje. Pavakangoona hondo ichiuya vanga vari close to the old grave, not the new one. Because dai vakamuona vasvika paguva rake ranga racherwa vaingomukanda wotiza. Because ari supposed kuguma mabhonzo aElisha.
murume yokuti agone kubenefita munanda uyu anofanirwa kufanana nechinomupa blessing, nokuti Elisha akatofawo. Saka uyu kuti amutswe kubva kwavakafa anotanga afa. So there are times yekuti uri kutadza kushandwa neshoko raMwari kuti uve munhu anogona kurisivha chinodiwa naMwari. Mina ndifamba apa nditsanangure zvinhu. Shoko rinokushanda ndo rinokushandira. Mwari zvaunoda kuti vakuitire vanotogona ende vanotorevesa nyasha nesimba racho vanazvo. But kune zvavanofanirwa kuita through you, not for you. There are things that God must do for you, and there are things that God must also do through you. So zvanoita for you, it's easy. He is God, he can do it. But zvanoita through you, says it's really easy. The wind must change you. Kuti when the right person anoitika naye zvinhu zvaanofanira kunge achiita. Kuti mumuke kana makanwa gore Elisha, munofanira kunge matokufawo. Kuti kune area dzinofanirwa kufa kuti mumwe munana uitike. Kune area dzaunofanirwa kuva munhu akatofa muarea idzodzo. As long uri active, zvimwe zvinhu hazviitike. Mwari vaida kupa Adamu a suitable partner, mubatsiri akafanira. Bible not yet, God caused Adam to fall into a deep sleep. Adam haana kurara nekuti anga ane hope. Adam akarariswa. God caused. Kurati what the word of God causes you to do, zvinokodzera Mwari kuita something through you. Panoti God caused Adam to sleep. Unogona kuti panoti God. It's not that God and the word is the same. In the beginning was the word. The word was with God. The word was God. So God and the word later interchange. So panoti God caused Adam. Unogona kuti the word caused Adam to fall. So what the word causes you to do, rinoita kuti zvimwe zvinhu zviitwe naMwari through you. Mubatsiri waAdamu ari muna Adamu. Saka Mwari haagoni kupa Adamu mubatsiri. Mwari vanogona kushanda naAdamu kuti abatsirike. Suitable helper if mbabvu yaAdamu ndoiri kudiwa naMwari. Saka Mwari pavakatsvaga mubatsiri wokupa Adamu, chakaita kuti vamushaye inyaya yekuti hazvisi mukategori yezvinofanirwa kuitirwa Adamu, zviri mukategori zvinofanirwa kuitwa naMwari through Adamu. Saka zvizhinji zvakamira zviri pending, haisi nyaya yekuti Mwari havagone kukuitira, zviri mukategori yezvavanofanirwa kuita through you kana kuti newe. Kune zvakanaka Mwari zvavanofanirwa kukuitira, but zviri muklasi mukategori yezvinhu zvavafanirwa kuita newe through you. Unto us a child is born, unto us a son is given. So the son are given ndiJesu, but Jesu wacho anofanirwa kuberekwa nemunhu. Zvoda kuti Mwari vakatipa Jesu, Maria haana kutipa Jesu, akatisvitsa chatiri kupiwa naMwari. Because he was already there. In the beginning he was there, and the word became flesh and dwelt among us. Saka Maria haana kutipa Jesu, Maria akatisvitsa chatakapiwa naMwari. Son is given. He is given by God, but he is also born by men. Saka Mwari kana achida kutotipa Jesu anotsvaga munhu wokushanda naye kuti tigone kupiwa tigone kutambidzwa zvinhu zvedu through process yemunhu. So God can do things for you, but zvimwe zvaunochemera kuti Mwari itai zvavasiri kuita zviri muklasi yezvinhu zvavanoita newe. Bhaibheri rinoshandisa kuti Mwari vakashayiwa mubatsiri, vakashaya mubatsiri wokupa kuna Adamu. Sei ari kushayika? Inyaya yekuti haawanikwe muna Mwari bedzi kuti ape munhu, anotowanikwa mumunhu wacho asina munhu kuti apiwe munhu. So tine zvatinonamatira yakare maklasi zvimwe zvinhu ari kushoma. Bible kunamitise kuti kumbira unopiwa. Kurati kune zvinhu zvokuti kana ukazvitsvaga sei hauzviwani zvine vamwe vanhu. Nezvokutongokumbira. Ibhaibheri rinotodzidzisa kukumbira. Kumbira unopiwa imwe level. Tsvaka unowana imwe level. Kune zvaunofanirwa kutsvaga nokuti zvitoriko somewhere hazvina vanhu, unotsvagawo zviwana wega. Kogoita zvine vanhu zvekuti kana ukatsvaga sei yatomwe level zvinotokumbirwa kune vanazvo.
statement yekuti gogodza unozarurirwa kureva kuti kune vanhu vane nyasha mune imwe area but vakatoloka zvekuti they demand your humility. Kunoka ipicture yekuti don't break, respect those who are inside. And then knocking pachayo is skill. Nokuti kune imwe knock inoita kuti vanhu vawedzere kukiya nefear. Kune knock yekuti ikaita padhomo unoshedzera kuti kaparara. So there are zvimwe zvinhu zvaunoda mulife Mwari akazvipa vamwe vanhu zvekuti you must knock. Zvimwe zvinhu vanazvo mumaoko you must ask from them. So zvatinonamata nekuchema kuti Mwari ndiitire zvimwe asi mulevu yezvinhu zvaanokuitira, zvimwe zviri mulevu yezvinhu zvaanoita newe kuti zviitike. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari, ukanamata chaizvo hawauwani kusvika waroora. Zvinokombitwa neprocess iri human kuti zvibatike zvakabva kuna Mwari. Kune zvakaiswa mumasystems emaprocess kana emaprinciples zvisiri mulevu yemiracle, zviri muklasi. Anoziva kuti munhu wese ari muno makuna akasikwa naMwari, akasikwa mazita avarimo Adamu naEva. Maybe kana uchinzi Adamu maybe ndiyo, but umu mune two ndovakasikwa chete. He created them, two of them. The rest haisi creation, i reproduction. Kune vanhu vakatodanana vakaroorana vakauya. Wakatobva kuna Mwari madai pasina vanhu ivavo, dai usatouya. Kuti kune vanhu vanokonzeresa vamwe vanhu kuuya pano. Uye Mwari asvika kurauya. There are things zvinotoda iwe to be involved. So kuti uve involved, that's why we preach and also we teach. Why? Because pane zvinowanikwa wapinda mulevel yefasting, giving, worship, dimensions anoita kubreaka. I've got a friend anotamba bhora so anogona chaizvo but training harovi. Shuka one day I got a revelation concerning that kana achigona bhora dingorova uzokuenda unotamba. Ndakadiscover kuti ane talent yekutamba bhora. Training haisi kutsvaga talent, kugadzirisa nyama yake nemamuscles kuti the best yetalent imanifest. Why? Because akava lazy, akasava munhu anopractice nekutraina, talent yake haimanifest fully 100%. Because pane panoda kumhanya, pane panoda endurance, pane panoda discipline. Saka uchaona kuti munhu anogona kunge ari talented. Talent is from God, discipline is decision. My God. So uchaona kuti muupenyu wako wakasangana nevanhu vanogona zvimwe zvinhu vasina kwawakaenda. Talent is not enough ukaleka discipline. Vane zvavanotoudzwa vatambi vebhora, usanwe doro, usasute fodya, hazvinoti zvinomutorera zvipo, hazvitori. But unova doro chipo chebhora chete hatitambike chete. Why? Because nyama yako haisisina discipline to carry that kind of sport. So munhu ane nyaya isakona panoparidzirwa munhu. Ukanzwa kuti tinhasira varova vangu vachirova inini, kuti ndinotorova vanhu. Hatiparidziri ngirozisu kana kuparidzirwa munhu kuti achinje, kwete kuti Mwari achinje. Kuti munhu achinje nokuti zvimwe zvinoda kuitwa naMwari through iwewe hazviitwe netype yauri. Mwana wangu ndinomuda ari grade 1. Akane maresults akandifadza kwazvo. Ndakamutengera yogurt, ndakamutengera macream donuts. Hazvinoti ndo mari yanga iri muhomwe, ndo zera rake, kwete rake. So pane pamwe pekuti Mwari muhukuru hwavo havaite zvakakura newe, kwete kuti vakakumaka, ndo zera rako. Saka munhu achifanirwa kukura muna Mwari, we must grow in the things of God. Zvimwe zvinoitwa nelevel of maturity, level of love. Ndaudza vangu street ndikati Mwari anotida zvakafanana. Munhu obva ati uri kunyepa sei upenyu hwedu hwakasiyana. Ndikati uri right, anotida zvakafanana. Sei takasiyana? Ati mude zvakafanana. Okay. Level yelove yemunhu yatinoita give back ndo issue. Ini ndaifunza kuti unongoya kuchechi wobva wanamata
because Mwari anonzwa munamato kubva kupa answer. Ndikazodiscover kuti ichokwadi Mwari anonzwa munamato asi anopindura munamati. And I'll explain the difference. Ipapa zvichakupa breakthrough for understanding a prayer. Yes. God hears prayer, that's true. But he answers the one prayer. And I'll give you a scripture. Matthew 6 verse 6 says, when you pray, the God who sees what you do will reward you. Reward is connected to what he sees, not he hears. Can only Bible put out your prayer, it right prayer. You know, draw attention, Yamari. Wait a reward, attention. Kuna amai wakafirwa ni mwana Bible noti mwana achika kunoigwa wakasangana na Yesu pa Gabriel 9. Yesu ndokuvaenda kuna amai akati mai nyararai. After that instruction ndokunomutsa mwana. Chaifana kuita is kungomutsa mwana mai vanonyarara vega. But Yesu anenge antanga ne process iri opposite. Antanga nekuti nyararai ichi chitunha chiripo. Yeti zvinongonyararidza munhu kungomutsa mukomana zvoita automatic. Bandati muone order yake sei aenda kuna amai. Mai paonekwa vachichema crying ya draw attention. Attention yapo kupiwa instruction. Instruction yapo kuitwa miracle. Yes. Oh my God. If attention is connected to the miracle. After attention, prayer attracts the attention of God. But what attracts the reward and the answer is what you do. The God who sees what you do will reward you. Hey. Saka wakaipa hapo listen to silent prayer because you can even pray. Usina to spirit ya Mwari ndokuda kuti zvaoma, you can just pray. Prayer ipushwe nezvinhu zvakawanda. Zvinhu zvikangomba kubasa utofugama. Umakanetsa utongofugama. Prayer inakana principle kana mama teachings this way to pray, this way zvakadzvanya unoona mataweka. But to answer for reward now, kune chekuita newacho ari kuita prayer. Bible rangu rinosvika parinoti those who plant in tears. Vanodyara nemisodzi vachakohwa nemufaro. Who plant not tears, in tears. So during the time of crying, the planting is still there. Kuti ugone kukohwa. So tears are not seeds. It's situation. So Mwari responded to situation, I don't respond to the situation. So Parino Shumirwa now is not to change God. God is the same yesterday, today, and forever. At parents, God is good all the time. Amen. Anenya is the person praying to God. Okay. Murumo ishaita kuti agone kumutswa paakandwa mugwara Elisha atanga afanana nechinomumutsa. Zvese zvakafa. Sachakafa pachaguma chakafa chine zodzo. So nyari aise kungoguma be uya akatofawo paaguma uko. So unogona kuwa contact ne anointing but usina something chinoconnecta kuti zvikushandire. So one of Judas aifamba naJesu muzita raJesu ainzi life. Ausona kuti I'm the way, the truth and the life. Judas aifamba na life ndokubva aluza life. Committed suicide. He lost life achifamba na life. Mahari mashaikwa chakafanana. Jesu alingwaya anotaura kuti wakaipa akaya pandiri akashaiwa chake mandiri. Kuti atanga ambosecha kuti arisiti muredu ere. Munhu ari kuti the devil is a liar but haanyepewi munhu. Anowanzosecha zvake. So sometimes sautona kuti munhu haana demoni but zvinhu hazvifambi. Chari kuita chichi bozo kanamatira so hatisi kudona but life yakadona. Pamwe pacho haisi kuti you are possessed. Une zvake. Those are Lushanda Natchez point of contact. So then a remote radio, I shall never get. Who is no fan of remote gate, which is shall never get. Who is no fan of a radio, the remote radio, shall never. My remote is my remote and for Russia. And the remote I need to be about losing a panic distance and a carry for following no smooth bono. So what type of Mupata I said to one more, I'm going to suit a poor father. Why
because chake chiri mauri no point of contact yekuti agone problem. So chone mauri mune hasha. Iwa unoconnecta hasha nepoverty. Because unazvipindirana. But uzoti pese paunogumbuka pachisainiwa madhiwa akanaka unopozana nemari yako. Saka pano pano hasha dzatisidaikuita prayer prosperity. Yari prosperity yakaigirwa kuhasha. Satana anongopidza volume yehasha. Dira rakanaka raibuditsa mari but unonogumbuka pakanya yakadini so watobuda bhizinesi yemari. Saka poverty yako haisi kuti giving away unoita uri kuhasha. Saka Satana anopota achingoti tinongosiya tuhasha giving right. Pane chinofanirwa kuchinjwa mumunhu kuti afanane nechinogona kumupa munana. One day I had a challenge with my wife. In the kind of preacher anokuparidza relic sometimes. Zvatorarama. I had a challenge with my wife kumba. So aita akamuka kuseni aita prayer beside the bed. Maybe prayer aina matake kuna Mwari. But ndaingozvinzwa kuti zvinhu zvachada kuti ndinzwe. Kakamuna chiti Mwari unokanganwira but munhu akanganwira ataremini. Let's be real. Katiri tuka mbezo. So that's why izvozvo apedza prayer ndakati dear Mwari chokwadi unokanganwira but yawakatamba inoda kuti timbutaura because wakarorwa neni kwete naMwari. Watadzira inini kwete Mwari, wataura kuna Mwari zvapera but you need to settle things down. Ndokarorwa naMwari ndenyu yangu yapera kudhara but nekuti ndokarorwa nemunhu macho munhu ane dzimwe nyaya dzaada kuti tionesane. She's a good person but ane short temper. Zvinhu zvatuti kana chitonamata tese as family kana tiri mumba I pray for her ionamata unedze kwangu. Atiozapa marriage takabva kumafamilies ari different. Takabva kunedze kwedu yakabvawo kunedze kwake. Pane dzimwe hasha dzaanoita dzanonoti idzika ava tete wake asiri uyu. So sometimes we joke kuti atete vauyu. Mungu wangu ndomuziva. Ane mutogota, wana mutogota. Iyo ashatonzwa vanogara mumarriage kana 20 years. Vakagumbura nozoma nachita undizive mushi. Unototi undizive chinyoma ndichatoya manje manje. Ende chindokuroya. Mwari ari mubatsiri wedu. Isuti chibatsirana kuita. Bible pane panoti work out your salvation. Your salvation yakati kwa work kari na Jesu. Why are we working it out? Kune zviri zvinoinvolva inini to work things out. Okay. Mwari ari mubatsiri wedu. Neniwo ndiri type inobatsirika. Asara munzwa munhu achiti uyu ane nhamo but haabatsiriki. Iyo nhamo iri a way yekuti tigone kumubatsira nokuti ane nhamo. Vachachatadza kumubatsirira kunhamo kwacho. Habatsiriki. Antu dada munhamo imomo. There are times kuti munhu ane problem but kuti umubatsire manje anogona kufamba achitaura zvisizvo. Unotonzwa kuti kubatsira uyu imistake. Kwete kuti haana problem. Haabatsirike. Kwete kuti haafanirwe. Anotofanirwa nokuti anotambudzika. But haabatsirike. That's the character of a person. Not issue yaainayo. Ane dambudziko rinodhimanda help kuti vanhu vamubatsire. But character yake type yemunhu wacho haabatsirike. Kwete kuti haafanirwa kubatsirwa. Mwari vakatokutarisa vatonoti munhu ane dambudziko anofanirwa kugadzirisirwa but haagadzirisiki. Ane nharo. So chinenge chaada kushandwa apa usiku yobva wachema kuti Mwari ndibatsirei pasituation yangu. Mwari ndishandei situation yangu igadzirike. Nokuti rudo rwaMwari nenyasha dzake dzekuti zviitike dziripo but the type of a person. Jacob paari kuti handidi kuti muende musina kundiropafadza. Denga rakaita research. Ndobva rarowa munhu. Saka anoroverwei? Haasi kuti mundirowe, hati mundiropafadza. Anoroverwei? And the area yaakarowa, that's a sign that the research was correct. Saka akarowa chiuno. Why? For 7 years aishanda kwaLabhani akanzi kosara ruda mari. Kukanzi munhu. Ndobva ashanda dzimwe 7 kukanzi mari haufa kukanzi umwe. Ende rezotsana waka vanogona kuti
tamakore akawanda hapana mari inobatika area ida kugadziriswa. That's why they're going to wakomborerwa iyarowa right pakaita zvanofanira kungorowa zvinhu zvitongoita imwe blessing inofanira kuita mulife mako iproblem inofanira kuitika samunhu. Mikana inogona kuuya but hausati wane mind yekumanage unotoabvisa maopportunities. The first drought in the Bible haina ina devil ine chekuita the type of a person. Genesis 2 verse 5 inoti kudii, and the Lord did not cause rain to fall because there was no man to till the ground. Not no man, but the man who can till the ground. Yet munhu anga atosikwa kare, Genesis 1 26 27, he created them male and female, he blessed them. A blessed man, he was a spirit man. Saka pari kuti kwakusina munhu unorima ivhu, Mwari ndokubva vaita form man from dust, a human being anorima ivhu. Zvoreva kuti drought iri kukonzerwa nekuti hakuna munhu anogona kumanage the plan. What was the plan? Garden. Pakashayikwa gardener, the garden will turn into a jungle. Chinoita kuti apa pane garden rakanaka, pana garden boy akangorama basa 3 months kasango ikaba akaite munorumwa nenyoka, but raibova garden. So the ability to manage sometimes ndoinova a blockage. Svika munhu akura akuziva kumanage zviripo. Kumba ndikateka reservoir ndikacheka nzara ndinoiviga ndise pachena, munhu wese ane nzara kana mwana kangu ane nzara futi handidi kuti kacheke akagone kumaneja machekero kana kana kuti cheka chiri chigumwe. Kuti chinhu chakanaka chandakaudza mumba chine type yanoziva kuti hachina kunaka kwavari pachakanaka kutype yangu. Mufunge mhiripiri inonaka kuvanhu vakuru, kuvana vadiki inovava. Zera remunhu rinogona kucreate test. Hauna kundezwa. Mhiripiri nekuvava kuise kuye isu tikatoishaya hatirwi mushe. Why? Tasvika palevel yekuti inoita kuti ndinakirwe. But munhu akaisa parurimi apa mvura ndinotonwira kuti zviri kuita. So zera remunhu but sometimes unoona controller matest buds chete. Zvimwe zvinhu zvakanaka kuna umwana zvina kunaka nekuda kwezera ravari. Bhuku raEzra rinoti pakavakwa foundation yetemberi, hanzi vanhu vakuru vakachema, vadiki vakafara. Level of knowledge iri muvanhu. Zvinofadza munhu mukuru hazvifadzi mwana mudiki. Saini yekuti wakura une zvimwe zvinhu zvisingakunakidzi but zvaipo kunakidza. Ukaona uchiri kunakidzwa nezvinhu zvekudhara hausi mukura. Une zvinhu zvaunoshedzera kuti kudhara kwedu ndozvataita mazuva anokara. Okay. Saka kana Bible rinoti murume achasiya baba namai uenda kumudzimai wake, man ndiye anoita live man. So marriage is meant for men, not for boys. But unoona kuti uri boys character wise, age ndiye men. Saka ukatoroora manje pane zvinotooneka pane kuti atengere mhuri hufu anotoenda kubhora nemari yehufu. No boys it. Boti murakari rakatomira panzo ndandika unonoka sei anotakura yehufu iyo isikaritaidza koti kana mwari mumbaka muri boys. Iye wacho kana asina kukura koti karidzwa panze anotodaira ari mubedroom. Madhamu ndotinda timu rangu mukakororwa nemukomana. Iri meant for men. Age ine zvinhu zvainokulasifya yega. Saka kuna vanhu vakamhanya kune muridzi wemunda Matthew 13. So kuti hamuna kudyara here wheat yakanaka kumunda, good seed. Takuona kwane mashavi kana kuti maweeds. Chakaita kuti atiregai zvikurirane pane chakatangira chimwe kudyarwa. Maweeds akadyarwa usiku, muridzi wemunda akadyara masikati. Time difference inoita kuti mainterest ave different. Okay. Pane type yechikafu chinoenderana nezera rako.
tikakuona uri kumazepi nemaswiti wakachena musoro narawo waramba kukura. Une zvinhu zvaunofanira kutengera vana kwete kuti iwewo nevana makwiki. Adzoke kune murume uyu. So murume uyu miracle yake ine chekuita newedhi rakati let down. A lot of us tine vanhu vakatidhamba, vakatirejecta, vakatisiya. Ukafunza kuti maybe ndopfungwa yaMwari. Saka ndakutochema kuti do you know kuti Isaac, Ishmael vana vaAbraham, but Ishmael namai vake Haga vakadzingwa baba paAbraham. Mwari vakati kuti Abraham mwana achibva pamba Ishmael naHaga, Mwari vakati kuti I also make Ishmael into a nation. But vari vanhu vari kudzingwa pamba. Iyo yekuti anzi chero kwauri Mwari anokukomborera, it's half truth. Hada kuti inema, it's half truth. Was deep call it that to deep. What's the complete truth? Chero kwauri Mwari kwaanoda kuti anokukomborera. That's why Mwari anokomborera kwese aiti kuna Abraham ibva ikoko. Uende kwandichakuratidza and I'll make you great. Koiko kumakutadza sei? Chero kwauri Mwari kwaanoda kunaka, but it's not kunakira. Sari kurai vana vakawanda, mawise men ati kwaberekwa mambo. But nokuti aziva kuti mambo wacho ndeupi, ari kuuraya vese vaberekwa muri mutai yeumwe mambo ivasiri madzimambo. Vanhu vari kufira title vasiri the right people. Madhimoni anopedza kurowa anoshamisa kuti hausi bishop wanonzi bishop. Unoona ndinonzi rabishop. Saka unozokugira tichitarowa mwana wesangano kana bishop kwawo. Wada title kusina the mantle or the calling of the covering. John the Baptist was the greatest among all, but he died a painful way. He lost his head. Say, anga marriage. Instead, the voice that prepares the way for the Lord. I don't want to correct people, but I want to marriage. Your calling, you are the voice that prepares the way for the Lord. It's what I'm supposed to say. We are co-workers with God. We don't work for God. We work with Him according to the calling and the grace. So I'm very connection, but the connection, but I'll direct. You know about my nature, you have never connections. They say why. Who was your right position? I'm at one Ranyasha. Let down. I say let down Yamari. Sometimes you're let down. It only fear for Yamari. Okay. Do you know what is successful life? When you know what you have gone as Shabanda Shakita, Lakadadi or Wageta Shu. Kundani wakuno kuna something kinachoita push. When we went across a Red Sea, it was not easy, although Maranga tended was to part the sea. See in the Demus Rasiana. Okay. Can I really see the walls? I mean, she came from my walls. Kupinda Pakati, it was not easy. So the only way you have benefited this miracle, Mariaga Muta Peter Kataka Taylor. So I got you on to Amana that was not by you. That's what happened coincidence. They would buy Peter Amrupona more than Shakari, yet you can go with the sea. Saralaying he could sell only Shakari. He pushed factor for you to enjoy the blessing and the miracle. Problem you walk down you and the moon ways, go to do one fan of Buddha, and then never do anything in proper time. Do you know Joseph, I Jane, Ida Buddha, no matter the time. Other told them, Rumo Arapandra open. Would you tell them Mambodimuna Dina Mosha? Bible not 2 years down the line. No Pagazuranga, when the Rumo Mamboga Rota. Joseph, I don't Buddha even Mambosna Rota. I'm going to pay. I go down over free and useless. Yet my mother decided to be free and useful. Ulifanya Buddha kana Mamboga Rota, we take Buddha no Tisharwat. Was it timing yet Jehovah? And the Pangona about Joseph Yangwai, the Lord was with him. Don't take a woman as a minute of Parita.
wokuudza munhu akaburoka kuti the Lord is with you. Unokuti bamuni. Also there are times of it not type your Mwari one side. Uti kana une problem hauna Mwari. Thank God for Zakaria. Akaramba achingoseva. Usafunze kuti zviri easy kuti uri pastor usina mwana. Uri pa church nawe isangano vane vana. Vanotaura vana ko vanhu church inopindwa nevanhu vauzive. Mapastor anonyewa. Une musuwa watombotaura kuti chechi dzedu idzi mabhishopu edu wakati kuriitika zvakati wedu hakuna wedu haoni unosvika palevel yekuti paredc ndopaunoti kudhara wedu haana grama but tacross bcause paredc panoshanda tsvimbo kuite grama musana zvinhu zvanokutaura anongodai tibura kutoita tikasvika chisuwe grama sinokutikira todikira munonyura. My dimensions are anointing negrace. Mwari haakupe mutungamiri asine chekuita neanointing nezvekuita nelife yako. Never aite mistake iyoyo. Okay. Saka uchiona pese panoatakwa munhu waMwari haasiri ari kuatakwa. Pari kuatakwa inimi your level of faith and trust in him kuti usabenefit the anointing he carries. Iwe unofungidzira here kuti mapere neshumba zvainga David. Itazisechi zvakanaka. Mapere neshumba zvainga makwai. But ukaona David achiuraya vaigona kukenya vari pasaida. Kutiona akamakwa shumba dzimusiye muchinda uyu. Yeti shumba dzinotoinga imimi makwai. Hadzikuinga David. Uyu ukaona nemavanga anotongira iwe. Sometimes attack your man of God attack your man of God. Because munhu waMwari manje trick inoita Mwari. Elisha nzara yarova vanhu vasingadi kupa mufundisi chikafu. Mwari wakamuti inogara mubango. Kwete kulokesheni. Usakweti vanhu vanga vapera kana. Kulokesheni kwete vane vanhu. Ukaona Mwari kuti mufundisi garai kubango vanhu havachada. But Mwari achinoda munhu wake. Ende munhu ari kubango ikoko aichika zvinowanikwa kumaraini. Chingwa nenyama. Makungu abheke chingwa abike nyama. Kunati kune vanhu vairoverwa paindirect. Mwari akakutumira gunguo unoburuka. Usingaite giving but unongoshamba kuti handite marinda. Unongochirwa nerimwe gunguo usiri kuona. Nobvisa dauna kuti Mwari ane zvishiri na. Unenge zvishiri. Elisha. Prophet ane zvishiri zvavo kana ane nzara utaura nezvishiri. Zvinonza chikafu. Asiti yakona. Yeah, put in that language to us as angati zvishiri zvake. Alright. So vanhu vasina interest but Mwari ane interest nemunhu wake. Vanhu vaMwari vari dangerous pakudaro. I'm not moved vanhu vakatiziya. Maybe ilevel yematurity nekuona zvaitwa naMwari neni. Murwendo randakufamba nguva diki iyoyo. Vanhu vanogona kukusiya but iye kana achiri kukuda. Vakakusiya vakakukomberedza vanoshamisika. Ari kudya sei tisingamufiti. Mwari une ruoko rwake rusina kupfupika. Zvokuti Mary achibereka Jesu hakuna venoko vakamupa present. Iye mulungu yekungonzi ndeyamweya inoyatira hatred more than support. Vanhu vanongati kuti uchapiwa nemweya zvipo zvacho. Mweya. Saizi yako tudze zvemweya tanamata nguva refu. Une nhungu yemweya iwewe. Taona pa uchabereka kuti mweya unounza zvinhu. Ende mweya wakatounza zvinhu. They were directed by a star. Unati Mwari wacho mweya muchena aitoita zvinhu. Malocals havana kupa chinhu kana one. Zvipo zvakabva from far. Mwari nemunhu wake. Vanhu nemunhu waMwari. Makategorizi akasiyana. Vanhu vanogona kuboikana nemunhu waMwari. But Mwari kana achiri kuda munhu wake. Munotoshamisika. Mutomubvunza asi pana ari kuenda neresera achikuitira zvakati. Hapana. Mese makatomira kuti musiye. But hamuna kuzoshedza Mwari kumeeting yenyu kusiya munhu iyeye. This man, akaraswa, he was let down, he was down, akakandwa muguva. Achingona kuguma mapfupa yaElisha, he came back to life. Chiri kumumutsa chakafa. Enda mapfupa aya ari kumutsa muchinda achangokandwa akatadza kuita sei favor kuna Elisha muridzi wazvo.
Nobody can discover kuti kune imwe anointing isinei nesu ine chekuita neni. Saka unoona kuti chacha pati yakatobhuroka uya hana chinhu. Vakuru nyasha dzimwe dzacho hadzisi dzaElisha kuti amuke, ndedzaElisha kuti amutse. Tero unoona kuchacha kuti dai ana Mwari dai zvake zvichitoitawo, dai zvake. Imagine Zakaria. Nekutaura hachataura. Vanenge vachikokwenyana sokuti mune kuchitadzira Mwari kamumakono. Manje Mwari anozvifumura izvi. Usati 9 months dzakagara sikataura kwakanaka. Maybe vanhu vatanga kuwana surprise Elizabeth anga akupusha. Ende vamwe vakatoudzana kuti haisi yake, usisataure so. Apana zvaakuitika. Sometimes challenge inenge yakatakura ka blessing. But pfungwa yedu ndeyekuda kubuda muchallenge. Yeti kune imwe blessing iri attached to the same challenge. Saka mubvunzo ndokuti unokandwa rini? Oh yes. I've got this story yakaitika kumazoe kwataigara. Kune mumwe mwana akafirwa namai vake, ndokubva auya pamai pataigara, ndokubva augara namai nemunin'ina wamai. So amai ava maidini vakaoneka utsinye mushana. Vakati kuvana vavo vasikana, amuchamuka muchisvaira chivanze nekuita juti. Itai kuti uyo aite form of punishment. Musikana aimuka kuma5 shaira chivanze, vana vepapo vakarara. Kuma5 ikoko there was a guy aidrive a truck wainotora magonyeti kuseni kurengi panoenda magonyeti truck aipfuura nepamba ipapo kuma5 ndokubva aona nemusikana uyu kuma5 uyo ari paapartment yake relationship yarongwa naMwari. Vanhu kuma5 vakazochata nekuma8 avasati. Munhu akatororwa vakachata kagemuke kuma5 kureva kuti amai apa kuti vana vangu musamuke varikutobudisa vana muchidhiri kuti munozoonekwa makawanda kudati hwana aonekwe pana. Kune imwe dumping yakaprograma favor. Oh yes. Shoko pari not all things work out together for good. Rinotoreva all including nezviri negative. Kana vanhu vakakuvengaida Mwari wako namata Mwari wako. Oh yes. Ruvengo urwo rwomwari anoshanda narwo. Bvunza Jefta akadzingwa pamba. Jefta akaitwa reject, but pane pavanozomutevera. Nokuti Mwari vakaisa a quality of a leader muna Jefta isingaonekwe kuvanhu vasiri rejected. Problem yako ndiyouya papoint uchichema nedambudziko. Mwari dambudziko rangu. Imbochemera presence yake mudambudziko iroro. Uone kuti hakuna chakanaka chinobuda here. Preach it. Rejection ndaiona ichishandira vamwe vanhu. Oh yes. Yeah. Imwe blessing yako iri let down. Mukusiiwa, mukusagamuchirwa, mukusafarirwa. Imomo ramba uchinamata Mwari. Basa pandakadzingwa kampani yacho ichiriko ndinomboendapo. Ende muchinda akandidzinga wacho akanyaka akagadzira dzotangodzingwa so. Saka pandadzoka pesa funa kuti revenge here or something. I'm worried pandinodzokera. But ndikenda nemindset yekuti mutenda kuti vakuru dai ndisina kubva pani. Woti ndakapaka apa dai isipo. Ndakanyatsoona kuti munhu anonzwa Mwari. Dai asina kundidzinga ipapo. Dai ndisina umwe wangu ikoko. Ndaitorida basa ndakadzingwa, but kudzingwa kundo kucelebrate singaiti. Boza hapana ndega pandaifunga kuti pane calling yaMwari. Ndokuti pamwe pacho Mwari vanotaura but unoita naro, comfort zone. Kusvika Mwari vanoita chitungu chaElisha chipwe mvura kuti agone kubva ipapo. Boza hapabviki kana pachine mvura. Handizive ari muprogramu inenge yandiri kushumira yekuti pane rejection kakusagamuchirwa kakusafarirwa. So zvimwe zvinhu zvakanaka zvine push factor yekuti they will let you down but God will raise you. They will let you down but God will bring a miracle your way. Murume akasimudzwa nenyasha neanointing. Blessing yake yanga iri muguva kwete kumarai. Kueria usingatarisirwe anything ndokwava kune miracle iri hidden. Rejection imwe nzira inoshandwa nayo naMwari
kuti usangane umwe munana usingawanikwe mukubatwa zvakanaka. Mukubatwa zvakanaka mune ataki irimo dzimwe nguva panokuda kwekuti the devil is so cunning. Pamwe pacho hauvengwe unodiwa kuti zvako zvisaite zvakanaka. All right. Chinhu chiri more dangerous kakusi kuvengwa ilove. Bvunza Jesu aitoti kuna Judas, get behind, do what you want, my friend, in time. Why? Because Judas anovengo, but anoisa picture a kiss. But Jesu vatoziva kuti aiwa aya makisi anoudza vanhu adirwa. Asi mudiwa kumunani. But the person who is to interpret a kiss is a love. Shikataverenga Bible noti pakisi pakakwara munhu panofa munhu. Omwana utambudzika izvo zvino munhu aiva kisa. Haana kuti I kill you, I miss you. Chikwatozona. Do you know the pamuchato vanonzi you may kiss the bride. Ndopakabvumira kisi yake. Apa you may kick. Andanga anonyatsonzwa pakanzi you may kiss, not you may kick. But ukurova icho chichakachitaura kuti I love you so much. Kuitira kuti ugone kuaccommodate dambudziko rako. Anokuvenga right pana anomira newakakuvenga. Because akamira newakakuvenga unomira unaye unomusapota. Zvakuda kurivhiriwa naMwari. Rejection, let down was the key to the miracle. But anokandwa sei kana vasina hondo yavaona. So hadzisi dzese hondo dziri kuuya because of the devil. Okay. Kudadirwa chaiko kwakunakira dzimwe nguva.